takati goraka tisibamukimo tisaitaita mukiti ndio pane musoro yenyaya yangu ipapapa tisati taenda mukiti taigara munzvimbo dzaigara baba vedu tichibva tabva ipapo tikaenda kukipi tikagara mukipi kusvika hondo ikarwiwa yese ikapera tiri mukipi. Hondo yapera tikabva mukipi, baba wangu akabva tarisa imwe nzvimbo aibva anogara ipapo. Agara ipapo panzvimbo iyoyo tatingori boys tichiri wana takuziva. Taziva kudaro baba vakabva gara panzvimbo iyoyo tibva tati namukoma wangu ini tikati kwakatibva wana baba ukuya nzvimbo iyo yakadi yakanaka. Saka baba ikokoko chikonzero chekuti wabve ipo baba yanga iri nyaya yematiro. Aishungurudzirwa nematiro kuti chibage nenjera. Saka takabva taenda kunotora nzvimbo iyoyo kwaigara baba paya. Mukoma abva atorawo nzvimbo yake, ini ndichitorawo nzvimbo yangu. Ndatora nzvimbo takauya paumba apa nekuti tiri kugara pana baba apa panzvimbo yaakatsvaga iye tiri kugara ipo papa. Mukoma wangu akarora, ini ndikarora. Tikatora madzimai edu tikaenda kunogara munzvimbo iyoyo. Mukoma wangu akatsvaga panga achida kuisa imba yake, ndikatsvagawo pandaida kuisa imba yangu. Ini ndakabva ndandoenda kuisa imba dzangu paigara baba straight ipapo. Mukoma ndiye akazoisa imba yake kumunda uku. Pakati pakanaka. Tadaro saizvozvo tikabereka mafirst born edu. Mukoma wangu akabereka mukomana. Saka tadaro izvozvo tingori muminda imomo. Chishamiso changu ini chandiri kuona pamakore ese tatobereka newana tatoguma tatojena nedzi. Nhasi uno ndo pari kutaura mukadzi wamukoma wangu kufa kwaita mukoma wangu izvozvi. Sikanzi mukoma akasiya anyora tsamba kuti munda ndewangu. Saka iwewe ukaramba ucharumwa nenyoka. Ini handisipo, handiri kutauni. Saka ndio pandakataurira mwana umwe ndikati namai wacho endai mukuko uko kana muenda pasabhuku ndiri kuuya. Endai pasabhuku munonzwira nyaya iyi ndiri kuuya. Akaenda pasabhuku ganza nyaya yaendeswa kwamambo, bva kwamambo nyaya yaunzwa kuno kwamutasa. Kwamambo Mutasa Zindi tadaro saizvozvo ndauya kwendaita ndochipirwa nyaya kadai. Ini handambovhira ndambonetsana namukoma wangu aingorima munda wake uyu ndichirimawo munda wangu. Achirima munda wake uyu ndichirima munda wangu ini. Saka ndiri kushamisika nhasi uno kufa kwaita mukoma hanzi munda hausi wako. Zviri kubva kupi muri kuzvitaura kupiko zvinhu izvi? Sikanzi ndizvozvo zvakataura mukoma wako. Kana achida kutaura enda kumakuwa ndokwatakaisa mukoma wako iko. Muri kuiswa majira matsvuku, muri kuiswa mesa munda imo. Ndio nyaya yandinayo ishe wangu. Saka nyaya yekuti urutorerwa munda wako ndizvozvo. Arutora ndiye Maiguru nevana vake. Maiguru wako Maiguru zvingauya tsamba yacho iri yato pamusoro mazotasa ndingati nini ndakarongwa muna 19 nyaya yemunda kuti pazoite kuti munda utorwe. Onini uyu wakaronga vana wairi vakomana wobva wauya kudaro
wakabva watinera tiri mumamiri, watinera tiri mumamiri. Inini murume wangu wakauya arikubva ndabara, saka ivo wakabva wauya netimu yavo, wabva watinera kudaro, wakabva wanga waruparidza wachiti iwewe Mukoma wakauya kuno uri mubva izvo mubva ndabarwa midage yababa wedu kumatoko kwana baba wedu, saka ibvai imomo tirime isusu. Saka ndo chimiro chiripo. Murume wangu akarwara for 7 months, asi ndakazoona mudzimai wacho ndakataura kuti mufungei kana dai ndisiri kugona kuenda komutaurira makuru enyu arwara kusvikira mukoma wacho wafa, nanhasi kutanga kuonana muno hatingozivani. Saka nzvimbo iyoyo yaari kutaura ngezvayo inzvimbo yakatengwa ngemurume wangu kuna sabhuku makabvi. Vakabvisa ng'ombe, mbudzi 2 nejoko reuki nemari yemutete. Nzvimbo iyoyo iri kuzi wakasogarapo, waibva wapinda mukipi, kubva mukipi podakaroorerwa ndio pana baba wavo ivo wavo. Kusvikira pari nhasi nzvimbo iyoyo yakanga yakutorwa ngevamwe vanhu, kusvikira baba aibvati nzvimbo iri kuenda wanangu, ende muone nzvimbo iyo taigara kudhara iri kuchekerwa vanhu. Saka takabva taenda patasvika papiwa samasiyandima, ndiye anganoda kutora nzvimbo iyo. Kusvikira vatanetsana samasiyandima, masiyandima abva asiya nzvimbo iyo, asiya nzvimbo iyo. Sabhuku makabvika akabva auya aibvati wandibvisira vanhu vangu vangoda kurima. Saka zvabvisa vanhu vangu vangoda kurima, ndipe mbudzi 2 nejongo reuki nemari handichaziva apo, ndiyo yangu maziva. Saka kufa kwaita murume wangu inini akati apa akapiwa iye bonini, wakapiwa iye yuyu nomwe wacho wakauya kuzotinera. Waibva wazi pekugara pari pega, kune mabhanana, kune tii, kururi magwere ngekwega. Wobvati pamberi pacho vaisa Munin'ina umwe wacho, iye abvati ndiri kumurasa uku, zvondiri kumurasa uku inini ndiri kuitira chamangwani, munhu wangu ndichaudini, ndichauda. Saka kuzouya kotinera nanhasi ndine mapepa akatongwa, nyaya yavo ikavarasa kuti musazofe makaenda kovhirikidza munhu panzvimbo yake. Ndiwo wangu masiku Makatongweni pamutare amedasi ari kumande basi kuya ili someone do the judgment irungwa kuti someone ndiye musevhe munhu someone andakaita 2005 enda musevhe munhu someone nyaya yake yaita anditi ndeyekuti that is on the 21st day of November 2005 at the Makabi village headman Zindi Wonde Valley, Joe Sanyanga unlawfully and with intent there to cause grievous bodily harm stabbed Jeremiah Famban Nemwe Sanyanga with a spear at the back of the leg, thereby inflicting him with certain injuries. Is someone do that judgment there? Joel, dear. Give me Joel. Joel, do me a gafa. Murumoyinti akatochaya. Murumoyinti akatobaya munhu nePfumo. It's very weird. It's very weird. Nditanga kukwerengerai kubva kumusoro. Magistrate Court, Province of Munin'ina, and Station Ruda, Sierra number 551105, and is 2-1, all and each of the members of the police force, and 2, all prescribed officers authorized to serve these summons in terms of the 11th day of the Magistrate Court's Criminal Rules 1966.
you are hereby required and directed by the state on the side hereof to summon Joel Sanyanga of Makabepi village, Headman Zindi, Honde Valley, that he appear personally before the court of the magistrate at Mutali Court C on the 28th of February 2006 at 08:30 hours in the morning to answer and abide the judgment of the court arising from the following charge: assault with intent to cause grievous bodily harm. In that on the 21st day of November 2005 in the Makabepi village under Headman Zindi, Honde Valley, Joel Sanyanga unlawfully and with intent thereby to cause grievous bodily harm stabbed Jeremiah Sanyanga with a spear in the back of the leg, thereby inflicting him with certain injuries. Jeremiah dear. Dimba kabela ni fumu. Auya kapsoro kama. Utazoba iwe akikuwa. Akabaya nePfumo murume wenyu Wakabaya ndiye aitodiwa kuti akabaya nePfumo. Saka zvandira kaenda ukoti. Ayo ndiye angatone mhosva, ndiye mupari wemhosva. Iwo wari wakangoti. Asi murume ndiye mupari wemhosva. Yekudini? Yekubaya wakaiwa wakuende. Alitoka tindera kiri munda pamba pengu. Miraipe. Ndinokubatsira ipe. Ndinokubatsira ipe kuti mungave muri right. Asi nenyaya yezvo makazoita, makabvumeita zvomwe. Makatora mutemo mauisa mumaoko enyu. Ndozvamama kutongera. Hamuna kutumwa nedare kuti endai mobaya munhu. Asi makaenda kubaya munhu nePfumo. Izvozvo ndozvamama kutongera izvo. Kuti makakonzera kukuwara kwemunhu kwakanyanyisa pamuviri wake. Muchishandisa pfumo rakabaya Jeremiah patsafu rikakonzeresa kukuwara kwakasimbisisa. Saka ndanotoda mutongo wacho kuti after adaidzwa kudai iye murume wenyu akazopiwa mutongo wekuti chii ndobva paracho chitori pona. Inini ndati amo mapepa akarasika. Akarasika, asi zvakarasika haana kurasika ari kutanga kuti murume ari kunudzira murume wenyu. Akarasika ari kutosungirira murume wenyu. Jeremiah, hauno here mapepa? Nyaya yavari kutaura iyi yanga iri nyaya iyoyi yemibhano. Munda wake mamiro andakaita panapa unobva kusvika uchiguma nechi nemuduze mazvita baba mazvita mapepa ayo ndinawo but panapa handina kuuya nawo. Akaenda kukoti ndini madhezi ndadini ndadaidzwa zviya izvi ndakaenda kuna magistrate kana magistrate ndakati Joel haana kuuya ukoti kudaira zita rake musi wacho Mukoma. Zuva zvanzi adzoka ndikadzoka ndadzoka kudaro akati tichazokudaidza tichazokufonera havasati vamufona tunapo. Madhezi acho iyoyo handitori muchipatara iyo ndakaenda kuchipatara pahauna mapurisa ndipo vakauya vachitora statement ndakarara pamubhedha madhezi iyoyo.
Saka yobhayani after kuzi masipapisa akasipapisa nyaya. Kuti nyaya pana ito ndedokike. Saka ndakazoti nda right ndo patakazouya kupi kukoti kwa Mutare. Waibva chakajero haana kuoneka ipapa apa. Saka dzava right yo tadi takuona chidzoka. Tozokufonera. Saka jero kudini naye. Because nenda munhu akafa aine nyaya inogara. Saka ndiri jero kana akazofa. Imi mhosva yake kubayira nePfumo. Akafanana. Asi handiyo mhosva yake kubayira takuenda pana. Mhosva yake takuenda pana pandemira. Kuti mukunetsa nenyaya mukana. Ndo nyaya kudai. Ndazwa mutu ananyaya kuti mai wakati joro kasiya nyawatsama. Iri bitsamba izvo. Wanayo. Yo wanayo tsamba. Nditsotsaga kanywana. Asi iripo. Yaiti chii? Saka yeye yakazi inini munin'ina wangu akanditama kuti handisi mwana wamai wake. Saka inini minda yangu yendakangadawa apa ngawasiye minda yangu kana aramba kurima akati ndoda kurima kuti kona zvamukasangana nazvo munda imo imimi musazoende kobatsira pamunda iyo vanogumaka. Murikuona nguva yapamunorasikanisa murikuona hanzi minda yangu yandaka wapa akafa asati adzora chii. Woda kuzotasika imi mati muzoti musare muchitora minda yacho iyafa kwakanga wapirei business. Zvakazoita kuti ati minda yangu ndatora avo vakauya kotinera kuti azobayiwa nePfumo kuya kotinera watinera udarezvo ndipo pakanga paenda kotokwa nyaya yacho ibvazvo musazoende futi kosenza mumunda imomo munda moumwe wakuti iwe wasi mwana baba enda kuna baba wako. Buya nyaya yedhari mwana wabadou buya siri mwana wabadou nyaya yedu ndeyekuti munda ndewani. Munda ngewedu utakawa munda hausi wenyu because wakapiwa munhu. Joero akafa asina kutaura munin'ina kuti munda wangu ndabuda. wakasinoonana Ko chiripo. Saka na wasina kuonana izvi kuti munda ndewake because haana official word kuti munda wake. aiuya aitoita mukandomuona mazuva mairi abvandenga batodzoke Iye Joero Jeremiah waswera. Joero akafa mutava nemapurisa achitiza mapurisa. akasimbotiza mapurisa Kune samoni. akasimbotiza mapurisa Saka maiziva kwagari mamutoshiridza mabhare. anditakandofari pamba Wakazouya kofira baba. aitogara pamba Saka mapurisa ayukaaa. Sema umasi. Wili yenye imwili yenye tsama. itsamba Sama maka zikubana. mati Mama kazikubana tsama. yakaerekwa parufuwa ngauripo wakazi Tati. Mama kazisaba mukani. yakazi ngoerenga parufu Kulenga babu. Akawe kwa dunia. akawerenga ndingwashi Mkwashi akabiwa nani masimba kudaweza mbele. ndiwo akakuwa yena Ndiyo. Ngati akangapiwa nani masimba ekuerenga uye. akakapiwa ndiswari dzerwafiwa Chino chencho makagadzira mbamene vana makararo. Saka andinombogazira maakuda kuti chiite public chiuye chinhu cheni because hamuna avo vanhu vaigara vatwa wakapana minda mamusipo mamuri kwenu wakapana minda wakapanana muri kubvuma here kuti Joero akapa Jeremiah. nduvu Saka yazora saka tikakutora kuti zvaita saka kuita vanhu saka imimi pakupana kwakumwida kamindozva kuti wakapana minda saka imimi muri kupana ndapana pakusawirirana kwawo imimi manzi kana aramba
tichazo mwana wacharumani nyuka. Si arumani nyuka hivi. Ini ndio ina. Sasa hivi kare kwa kweli si yeye yule mmoja. Arumani nyuka yake. Si au kana. Shakana. Bosi, unaona mbele. Akusukuta utsimba. Atisukuta utsimba. Asichera kuti basi anoite zvinhu zviri correct. Hatiri kuita zvinhu zvema emotions. Toda kuti zvinhu zvienda kumberi. Zvisingaiti murambe muchikana nachisiku. Mataura nemuromo wenyu kuti munozviziva kuti Joel akapiwa Munda. Jeremiah akapiwa Munda naJoel. Ende mamuripo as witness. Makamuripo makazviwitnessa achipiwa chii? Munda. Nhasi nokuri ndii mamira kuti pamberi apa. Witness yakaona munhu achipiwa Munda. Ndii mamira kuti pamberi maakudawo maakuda pamberi pedare. Nekuti wakazotichaya. Ko yekuti murume wenyu akabayiwa munhu yapa Munda nePfumo. Asi kuti azobayiwe chii chakaitika? Chii chakaitika taura? Chakaitika kuti azobayiwe. Wakauya waibva nera tiri mumunda. Ndopakati abayiwa. Awakukana kutudamira. Munda wani? Wangu inini. Kokuchera Munda menyu? Kuti zvaita sei Munda menyu? Kwazi bvayi muende kuotsvaga baba wenyu. Aiwa, pane nyaya mbiri ka. Imi murume wenyu ndiye mumushayi muzvishuwa. Handiwe mumushayi murume. Saka akatora nhaka yawanhu sei? Aisi nhaka. Inhaka iwa. Munhu akasunga. Mubva ndiripo hautori nhaka yevanhu. Haana kutora nhaka. Minda, makatora minda. Atiri akapiwa nsa. Wono yenyu ndikuti minda yavakatorwa ndei baba weyu. Asari sabhuku zvevadiko. Sabhuku wadiko. Aiva nhaka yemumusha. Sabhuku wacho ripi? Sabhuku wacho ripi? Pano mambo wangu. Taura sabhuku chicha. Bakadi mama. Yes. Nawe uri kutaurwa apa. Awa minda yawo wanayo. Uyu munda wake unawo. Ndakasvika ndikaona mugano. Vanhu vakatanga kubvira nyaya yemugano wemunda. Uchinzi iwe sei uri kusima mimango nemiavho pamugano chaipo chaipo. Michero yako nemavhetivho yati zvikakura zvinenge zvakuisa mvuri mumunda mangu. Ndiyo nyaya wakatikanira iwe. Hawana kurwira nyaya yekuti uyu ibva pamunda. Mukatarisa dare kuti honai hondo iyi yatanga kufa kwaita baba. Baba anongobvira ataura munin'ina wake kuti ibva pamunda apa. Akutobviswa nevana. Ndo zviri kuitika. Munda uyu utori nomwe munhu akaganurana naye anonzi nhau. Vanhu vandinogara navo imhuri inofunga mukangoona wadare kana zvamanzwa munomu munobva matoona magarisirano yatinoita kumba kwacho ikoko. Ndakasvika zveshuwa pamunda. Ndakapindurwa nemukomana uyu. Zvikanzi kana vakuzoda munda iyoyo vanoenda kumakuwa kutaurira nini sabha. Manzwi akadaro. Asi nekuziva unhu hwavo nemararamiro handinokwanisa kuita nharo nekuti papa ine mapeneti. Papa ine mapeneti ndakatozoti mwana wangu hatibvumidzwe kuti dare tinge tiri kuda kuenzanisa vanhu paine zvitare. Tora mapeneti aya. Mwana akatora mapeneti ndobvaenda nawo pasaiti. Ndobva tazoona vataenda kwaishe zvataurwa izvi mpaka tasvika panapa. Inini ndafara mambo nekuda kwekuti mhuri iyi yataurirwa zvinhu chaizvo zvine mutsiko ndimambo. Dai ndandiri ndazvitaura kumba ikoko kwaitonetsa kurarama kwacho. Hakuna zvakadaro baba. Hakuna zvakadaro mambo. Zvinhu zvakapedza kutaura inhau yokuda kupamba uyu munda zvakamboitika kupi izvo zvesvo. Vari kunyepera munhu ninocho sabhuku. Ndosaka mazoona ndasimuka kuuya padhuze kuti ndizvipindurire kuti ngavarege kunyepera dare. Dare rino iri harisiri dare rekutamba naro. Kana wanga vasingarikoshesi pakubva nhasi ngavarikoshese. Uye munhu muziva mutemo. Maona mapepa uya kuzokuratidza yawo. Dai vangu vachiziva zvauri kuita vaiuya kunobudisa mapepa akadai ere muhlobo. Saka ndiri kuti ini nhangu ndatenda mambo nemanzwi yamapa. Handisina rekutaura. Vanhu vanhu vaikuti
dzangu anadzo kudzimbiri nezvongore kunemata iyamberi manje kwati madivhadziro unokoda uya kugara ndati kuti mati mimi uya mati pamurogara makadzivana sango mukabhadhara kudzimbiri nematombo mairi kwandiri hazvi make sense. Why? Hazvi make sense because pamuri makazopiwa mbudzi ndepapi iye Joel naJeremiah wamurogara saidi by side wachirima wachiita sei. Saka mbudzi dzakazoya after allocation mira chakatanga chii munzombe chakatanga chii chakatanga kugara kwaJoel naJeremiah side by side. Mira kana makuzotanga kuti zvizvisa bhuku makazopa mbudzi izvozvizvo andiyema wetakaha ndibaba wangu baba vangu ndiye akapiwa mbudzi mbiri nzvimbo yeyanga isimbogarwa baba takazotogara taroona mbuya izwai asi makapasa bhuku mbudzi mbiri dzemutete handiti nejongwe handiti kubva magara mamagara nzvimbo handiti Joel murume wenyu imimi muripo andu ndobva paJeremiah ndizvo saka nyaya yedu wakafanana udanana sabhuku wakapiwa mutete wake wendudzo federal fire anditi akapiwa ndiani akapiwa ndiJoel anditi Joel apiwa nzvimbo yake nasabhuku ndobva agurira Jeremiah imimi muripo is business. Saka chanetsa chi bukana saka tuti usakane ndapedza bukana kumwe kufa kutadza uchema pamusoro wangu Mutasa ini ndiri mwana unowana baba wadu wakabisana ndiri mwana ndinonzi Mosanyana tingatora nguva kana kuti kuzotaura navo pakareba pamusoro penyaya yeminda zvakuda pachina kuti baba wakababamunini munda ndizvo ende munhu akazotaura futi kumashure kuti munda wangu ndaakuda ndibaba ndizvo ndizvo here ndiri mwana wake akataura kuti munda wangu ndaakuda ndizvo here asi pakapiwa pamunini munda ndibaba isitatisipo ndizvo hatizvisipa kesvo saka pakapanana munda pamunini nababa tangatisipa ndizvo saka baba kana akanyora papepa kuti inini iwewe aite mama mira iwewe Joel naJeremiah wakapananida tisiripo wali wakari waitu wakararama upenyu hwavo wari tu wasikakane ukaenda chimina Joel akasvika pekufa asina kutaurira Jeremiah kuti munda wangu ndaakuda hazvo zvinorevei zvinoreva kuti Joel akafa Jeremiah ine minda yake nanhasi Jeremiah anoramba aine minda yake mira iwewe hauna right ba because kutaura kwatikuita kuti munotanga kunyora tsamba moerenga panokuyiwa zvinhu mama mira munonyora tsamba yenyu momirira kuti panogoyiwa hese mozviburisa mohamba pamubasa wenyu kuti aiwerenge sei Joel pakaona kuti nyaya yapira zvakadaro agona kuti arwa sei asina kudaidza sabhuku sei asina kudaidza Jeremiah pachitaura nyaya iyi because this is a very sensitive issue mambo haisiri nyaya inosiyirwa iwewe handibhashi kai unosiyirwa uzi bashira baba wako hausiyiwo kusiyiwa makano kusiyirwa makano yeudoko kuti nyoko mwana wakusandafa ndakambochaiwa chibhakere nebaba waKingston ndozvotaura kuti baba wako asadafa
wakati wanao ndakafungocha watu kwa Kristo mnazosara muidzorera kana bata za mudzorera chacha yao ndega ndibasa kwete uko zvazoba bonya kuti kana aramba uzwa kana aramba siye alipo ndichaita zvochena ndega saka kuriniriba inini ndipo ndakakuenda mangu kuti isusu hatichakanyi munda kuna abamini matinini baba akasiya akapa munda wakafanana munda watundizvo saka isusu tandakoti kana wakafanana munda baba kana akapasina masota nabamini munda ungatora munda ngawabamini katingosiya kati munda ngwachi wagona ndio zvega ndio kana ndio kuenda wagona ipapo tapozwa marutaurwa ekuti charumwa nechoka ndizvo ndiwango runongedzwa futikeyo kuti ndiwakataura masoko ewayo kana ndandoteera nyaya iyi wataura iwewe kuti wakusiya bamunini waye neminda yavo hatisoda kuzozwa futi kuti bamunini warumwa nenyoka pamusoro panyaya kuti nyoka iyi handina kuona ndakataura masoko iwayayo handiyazivi ekuti bamunini akazorema kuti amakomacha rumwa nenyoka inini muda weyo ndakakura ikuushandawo kubva kudhara handisi mapurani ano akaita saka zvenyoka zvindinge ndazvitaura ndichiti ndiri ano saka tati hatisoda kuzozwa kuti warumwa aiwa pane chidzoka yekumba sabo endaimo gadzira kuti mudhani yanga iripo iyoyo mudhani uyu kwake uyu kwake uyu kwake uyu kwake anditi ngatisiyani nenyaya iyoyo ngatisachinje zvinhu zvakasiyiwa zvaitwa newani just because toda kusiya takuchinja nachina kukanganisa magariro echinhu ewani because pane nyaya dzakawanda pachiwano chaiko chaiko zvamutoita zvese izvi pachiwano zvibvumira especially kana muchitoziva kuti baba wenyu mubva ndiripo kana muchitoziva kuti baba wenyu mubva ndiripo mudai makatongomutongogutsikana nebaba because otherwise pamutori pasinoona musorima because mune mumushakwei baba wenyu chaifana makasiyana kutaureini kuti wanangu kumusha kwangu ndekwakati ndochadai kuchemana chaidai kugona kuva imovhunze kuti baba tiri wepi sezvomutaura ava kuti kana muda kuita zvomuda zvaidai ani zvamukataura kuti kana muda kuchinyiriza zvomuda zvaidai makuwa ani imimi yadai mumakuwa funi movhunze kuti baba makasiya musina kutaurira muri wepi aniwe baba wenyu anonhanga akamusa zvokuti anganyora tsamba yeminda kuti minda yandakasiya ndabva ndingi yadai motore asi aita zvakusiya kutaura muri wepi because mai wenyu vataura zveshuwa zvokuti baba mubva ndiriporuziva garabasa mai wenyu vataura kuti anozviziva kuti baba wenyu angaramba ndiri saka mai wenyu kuzokubarai mese wakomana wese makutonetsa mamakandani asingakutaurirei kuti makandakangoi mushaka baba wenyu chaiko nyaya chayadzataura ndatoipedza chandoda kuzokubatsirai chiti kuti muone kuti chinhu chamukurwiraka neeffort yamunoisa icho handi icho chinhu chamunofanira kumurwira munofanira kunga mukutoisa effort yekutsvaga rudzi rwenyu kuti ruri pano ndochitori very important icho kudarika zvese zvamuti zvekunyoronyora mufekeita zvetike zvese izvo because baba wenyu akurwara marwariro yanga kuti wowana nguva yekunyora bhuku iri kutora bhuku iri dai achinyora apedza baba no let's not abuse mazita yavanhu vafa regai vanhu vafa wazorore murugare imimi wapenyu kana musina kurongeka shupikai kana musina kurongeka ndai shupikai rongekai regai
Wazuri. Imimi mugai shandai kana musima korokoza golide rikukutero rushaura ruchera ende muchere golide come feed your mother and your family munaona zere hatina munaona saka ukazwe nyoro zero muri wana mugautingo opposition asi this is what is critical in life. What is also not bad. Pane wana ni mwana chakuliwa. Ashini nduda kulia. Wanasanyaka nduda chi nduda kulia. Uruza nduda. Chiwa jarudi. Chiwa jarudi zi. Chatu mtore. Kuti kuziwa nduzuwenyu azire kuti endaibo. Ai. Kuziwa nduzuwenyu. Zvakanakira kuti mamisa zvirango zvenyu. Wewe ukama hwenyu kawawa wari chi. Wari muchiita zvakana ende hama dzenyu ngadzizive kuti ndipo pamuri chi ndo pamuri apa andiri sei kuti ibvai ipapo endai ano ndiri kuti itai effort iyo effort iyo itaite mai vati mahwamisiya chokwadondoziva nandichikumbiro manga yes kuti isusu shuwa baba vedu pandiripo asi achibva chava chitumiso chekuti muri wabva ndiripo pese apanenge chifamba wabva ndiripo pawabva ndiripo kuti mune muswa hapana munhu akangoitwa wabva ndosakadawo hakusukuda kwani kuti munhu hapana munhu akabuda kuzvarwa kuti azimai waite mbiri uzakazvarira pavo ai ndio ndandikumbira ndosaka kuti achazova chitumiso chinozoti chiite chitukiso ibehavior yako chinokutukisa ibehavior yako especially when you touch chiri chisiri chani ndo panotanga chii ndo patakadambudziko indi kuti riri wapana go back sit down namai yako ati mai idea yekuti kumba kwenyu kwakati anokuziva itai hama yenyu kana mbiri dzanoziva dzatinoshandidzana nechii nadzo then zvatodii zvatopera asi awo anasanyanga ati siyanai netunhwari siyani netunhwako pamusoro mama yes mai vangu vanokutaura kuti kumba baba vangu vangakuziva havatokuzivo mai vangu vazvamutaura nyaya muchacha yemagavana beni yapera chandiri kuda kubatsira iadvise chete yandiri kupana kuti uyu mazwa uya kukulisa kuti uri mubhatiripo ati hazvizvi zvakanaka pane chii chakutoita pane ukana saka kuti bvisai ukana pakati pane bvisai ukana pakati pane chienda isabo mende mugadzire mugana ndatoa ande bye bye